Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Nhasi uno tiri mumusha weKadoma. Nhau yatiunza kuno Kadoma ndiyo iya yakaitika kuChegutu. Mugodhi wakadhirika ukauraya vanhu vakawanda, asi pane mhuri iri kuti havasi kukwanisa kugara kumba nekuda kwehope dzavari kupiwa. Hope dziri kuuya kwavari dzichivaratidza kuti hama yavo mupenyu achiri mupenyu pasi pevhu. Ndiyo nhau yatiinayo muzuva ranhasi. Naizvozvo tinoda kuti titaure navo veHAMA katinzwe kuti zvakanyatso kumira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Zita rangu ndonzi VARI munemo. Ndine vanin'ina vangu vaviri vakatsakatekerwa vari pasi pemugodhi. Pakaitika chiitiko ichi takaendawo kwaitwa basa racho tikanogara 2 weeks. Government ndobva yasuspenda mugodhi zvichiburikidza nezvaitaurwa nevakomana vaibuda pasi. Asi zvadaro pachiitiko ichi chekutanga, kumba kumapast 2 kune radio yakarira 2 dzemanheru. Kune radio yakarira yaita handina mweya unotongwa, handina mweya unotongwa yablessing shungu. Saka vanhu vakashaya kuti radio ingarira haina memory card, haina chainacho. Ndomva vanhu vangodzima radio iya vakati zvapfuura zvakadaro. Zvadaro patakazoenda kwamambo muridzi wemaini apa chema kuvabereki vanga vaine vana vanga vasangana netsaona. Ndakanga ndina amai vakadonha. Saka nevadonha indakaona rima ndomva ndavamutsa ndavabata. Saka the moment vakadonha indakatekedza ndichinobata mai ndomva ndaona rima ine mazisangu mva ndangoti saka ndakangozoti ini ndikatosimba kuti ndisomudze muchemberi. Ndobva ndavasomudza ndomva vamira ndobva taenda pamota ndobva tatsvaga malift edu ndobva taenda kumba. Taenda kumba ini ndakarota zvichinzi mari yamapiwa musaishandise kusvikira isu patinenge tabuda pasi pemugodhi. Aitaura anonzi Francis pane vakomana 2 mukuru wacho achiti mari yamapiwa musaishandise kusvika tabuda. Saka mari yatakangoitora sezvo yakaita mbva tangoiputiridza mbva tangoigadzika mumba pakanaka yakangodaro. Kubva ipapo hatina mubvira taibata kana dhora rayo pamari iyo yatinamboibvira taishandisa. Takamirirawo bhozi wopedza ndakarota ndakangoti rekedza tingoteedzerawo. Zvadaro takambva tanga kufamba tichiti sinzi chiitiko ichi chaitika rekedzai timbofamba tinzwe kuti zvakamirawo sei. Apa shuri yedu yakanga yapa kuti vamwe vaiti vanonotora ivhu kuti vachengete. Isu takati rekedzai tange tafamba tinzwe kuti tingazvifambise sei. Patakafamba takambva taudzwa kunzi pakufamba kwatakaita takanzwa kuti mumwe wacho mupenyu asi mumwe wacho aneta asi aripo pasi. Takati vanogoti aneta ari pasi
Saka takafamba nzvimbo dzakati wandei kusanganisira kwataenda nhasi namambo. Tanoudzwa zvimwe chete zvatakatanga kuudzwa pekutanga. Saka ninini pane nyaya yachikumbiro changu ndechokudai tawanawo rubatsiro rwekuti mambo vatibatsira nepavanzi vabatsire navo. Tikawana munhu atiudzawo zvaatiudza kuti ataura zvakaitika zviri kuMugodhi. Saka taiti dai zvakurumidzikawo kubatsirwa ndo dai zvakurumidzikawo kuti vanhu vari pasi avanosevhwa. Kwete vaningina vangu chete nevamwe vanhuwo vari pasi vatakabata kunzwa kuti varipo pasi. Nemabhodhi sevamwe vanhu vekuti vakafa but vachangofo like izvezvi kuti vakatota nhasi. Vaneta nekugara vari pasi. Pamwe vagona nguva tsakatirwa neupenyu. Kuti ngoti vangobudawo ndo chikumbiro chedu chekuti tinongokumbira rubatsiro rwekuti vanhu ava vakwanise kuti kwatine veMinistry of Mines mabato ese anoita izvi nevakavhara vakuru vangonzwawo kuti pakwanisike kushandika because matiri kufamba zviri kunzi tinokwanisa kuti munokwanisika kupindika kuti vanhu vakwanise kushanda. Ndo chikumbiro changu. Pamusoro wemhuri yeZimbabwe ndoti kwa Charles Mashawa. Ndiri munzvimbo yeMukadoma ndokwandotara ndiri. Takaitawo dambudziko remukwirwa kwemugodhi makawirwawo wanatsana wangu 2 Francis Munemo naTinashe Munemo. Musi wakawira mugodhi tapinda takaona zvishwa vanhu vanga vakaparara pasi pemugodhi papo nekudonha kwaita mugodhi. Asi takakwanisa kuburitsawo atakakwanisa kusevha panguva iyoyo. Wanatsana wangu hatina kuvaona. Then pakazouya hurumende yakasvika ikaonawo chitiko chakachaitika ipapo. Tikakwanisa kuburitsa vamwe vatakabudisa zvakare 2 mabhodhi zvitunha zvatakaburitsa. Vatazoti mugodhi wakuita uchisheka pasi. Kusvikira pazomiswa kunzi ngapambomirwa. Asi pfungwa yataiti isusu tine pfungwa yekuti pamirwa first chance iyoyo. Taifunga kuti wachadzoka zvakare second chance kuti hati munotarisa mugodhi wako patakasira paya kuti uchiri kufamba ere kana kuti hauchafambi. Kana uchiri kufamba uchizovharawo sekuvhara kwangu wakaita. Kana wanga usingachafambi taikwanisa kuti tigodzoka zvakare totanga kuenda zvimberi kubva patakasira. Asi hazvina kuita sekudaro. Takazongoenda kumugodhi kuya tikasvika tikanzwa kunzi mugodhi wakavharwa. Pakatoya vamwe vane hama dziri pasi pemugodhi vakatotora ivhu vamwe vakatoita zvavakaita chiwanhu chavo. Asi isu zvakatiremera kuti tigone kutora ivhu nekuita chiwanhu nenhau yekuti kumba kwakanga kwarotwa. Then ndopatakaona vatafambawo zvakare vataona kuti hatingawigi vanhu vapenyu kana kuti hatingaiti chiwanhu. Ipo pachinzi pane vanhu vapenyu varipo pasi pemugodhi. Ndopatakatanga kufamba kwataita taingodzwawo semustori iyoyo sehope dzakanga dzarotwa zvaingodudzira zvinhu zvimwe chete. Kuburikidza nhasi patafamba namambo ndo zvimwe chete zvakare zvingotaurika futi zvakare izvozvo kuti pasi pemugodhi pane vapenyu varipo. Saka tanga tine chikumbiro chekuti mutibatsirewo muri Zimbabwe tiri kuchemawo nenhau iyoyo kuti tikwanise kubetserekawo kuti pavhurwe tikwanise kupinda pasi pemugodhi tikwanise kushanda. Patakasira tiri kupaziwa madirection ese chero kune vanhu kwese tiri kuziva. Ndinobva kuMondo kwataderera ndiri mwana kwataderera ndonzi Yorira. Ndiko kwandinobva ndokumusha kwangu kwaMusimbi. Ine ndiri pakutaurawo mhuri yeZimbabwe panyaya yevana vangu Francis naTinashe vakawirwa nehefa mumugodhi wekuBells. Pakatsvagwa 2 weeks dzese dzakakwana vanhu vachitsvagwa vangu havana kuwanikwa. Asi kutsvagwa kwakaitwa ndonasi kuti vanhu vakati kurumidzei kuregedza pakutsvagwa kwavo pakanga pachiitwa. Vanhu vakazomira zvikanzi kumira kwakaitwa mugodhi ndandaunzwa kuti kwanzi mugodhi hauchatoshandwa. Ndakafunga kuti vanhu vachashanda. Saka takazoenda kumba tanzi vanhu ngavambodzokera. Takazoenda kwamambo kune mari yakanga ichibviswa kunzi ichema. Zvadaro takadzokera kumba tikasvikorarawo nevamwe vakanga vauyawo kuzondibatsirawo kuchema vana vangu. Kuma2 dzeusiku redhiyo yemukomana ari pasi yakatanga kurira ichiti handina mweya unotongwa nemadzinza. Saka vanhu vese vanga vakarara. Takambata ini ndakamuka ndandiri kusaidi kumusiwo. Ndati muna vhura redhiyo iyi ndiyani. Ndakaona vanhu vese vanga vakakotsira. Matora redhiyo ndimba ndaivhara. Asi vanhu vakambva vangomukongwa idzodzo. Ndaivhara kudaro. Pakazotanga kurotwa hope nemwana wangu musikana ndiye diki mugotwe. Akati ndarota Franzi achiti yamutore mwana. Zvinhu zvokurota zvakaramba zvichingoitika kune wese munhu. Shoro ndaitorotawo.
zvinhu zvakangoita saizvozvo zvokuti kune mwana mupenyu tinashe mupenyu. Saka takazoona kuti hope idzi dzanyanya, zvadii kuti ndimboenda ndimbonozvitsvaga ndimbonzwa kuti chii kunyatsoitika. Ndakaenda kun'anga, ndikaenda kumaprofita ndichida kubatanidza kuona kuti chinhu chikutorwa ichi zviri kufamba sei pahope. Ndakangosvikodzwa kunzi kune vana vapenyu vari mukati memugodhimo zvichirikidzaniswa nemwana wangu Tinashe. Aingonzi vapenyu, vamwe vachiti vese vari tu vapenyu, vamwe vachitiwo Tinashe ndiye mupenyu. Saka takaramba tichiendera mberi, handina kuzogara pasi kubva ipapo. Taida kuti titore ivhu tinoviga sezvandakanzwa zviitwa nevamwe, asi pakatorwa ivhu nevamwe isati ndangozviziva. Takazongoenda kuya ndibva tavatsanangurira tikati ndine hope dzandiri kuruta, taida kuti timboona kuti tingaita sei kuti vanhu vambopinda mukati. Vanhu vakati afambai mende endai, isu hatigoni kukupai permission. Kusvika ndakafunda muridzi ainzi wemaini Tafadzwa, akapindurawo zvakanaka akati haina ndikwanise kuti ndikuti pindai kana kuti vhurai mugodhi. Ndakati saka toita sei, taitaura nevanhu vake vakanga varipo pamugodhi. Takanzi chiendai kumaporisa, takaenda kumaporisa. Taenda kumaporisa kuya, vana kusvikotadza kuti vanhu vakataura kuti isa hatina simba rekuti tikuti endai muvhura futi mugodhi, sezvo wakagarwa pasi ukavhariwa. Hata zvazviri tiri sinoita tingadai takupai permission. Takafamba takaenda kuna D, akasvikotaura zvimwe chete izvozvo, tanosvika kuHarare kuHead Court. Tikatsanangurwa kunzi zvikunetsa mugodhi hauvhurwi. Saka kusvika pari nhasi taziva kuno kuna mambo, tikafambawo munzvimbo dzatakanga tichifamba. Mambo akasvikawo ipapo patakazviudzwa, akatsanangurwa zvatakanzwa pamusoro pevana kuti vana vapenyu vari pasi pevhu. Saka inini chikumbiro changu ndechekuti murezi mambo dai andibatsirawo kuti vana vangu vabude pamugodhi apa kana paine zvingagone kuitika kana kuti vanhu vapinde. Nokuti vakapinda pakuti kuti tinokwanisa kupinda nematsanangurwa vari kuitwa nevanoziva vari kutaura kuti panopindika. Izvo nokuti pavakatanga kupinda pekutanga vakanga uchingopinda mugodhi wanga watopunzikana, asi ikozvo ndoimba kuti kudai zvinowamira kuti dai zvazvikwanisa kuti vanhu vambopinda vamboona mukati kuti makamira sei zvichidabidzana nehope nezvatiri kuudzwa. Ndo chikumbiro changu dai tabatsirwawo kuti vana vangu vabatsirwe vabude pasi pemugodhi apa. Kune wese angakwanise kuziva kana kunamatira kana rumwe ruzivo rungaiti, murezi mambo ndokumbira kuti mundibatsirewo kuvana vangu kuti vadhe pasi pemugodhi tione kuti pakamira sei izvozvo chinzi vapenyu. Ndochishuwo changu. Pane nhau yamataura kuti akati akarota Franzi ndizvo? Franzi ndoupo ari pasi futi Franzi wacho, vaviri Tinashe naFranzi. Alright, saka tingati isusu kana vachiri vapenyu kudaro vangakwanise kuita simba rekuuya muhope dzevanhu here? Kwatinongofamba kwese kuri kungonzi Tinashe mupenyu, asi Franzi anenge akangosvikoparara. Kubva pesi patakatanga kufamba kwaingonzi Franzi anenge akatoparara. So kumunhu wanje ndiye akangotaura kuti vese vapenyu, asi but kufamba kwese kwatachingoita kwaingonzi kune mumwe mupenyu zvichireva mudiki. Saka ndiko kurota kwaita hope yakatanga kuti dai vanhu vazotora mwana. Zvichireva kuti tingangoti hedu havasiriwo vari kurota but midzimu iri ku pamwe tingangotaura kudaro kuti pamwe ingangova midzimu iri kudaro here, hatichaziva nokuti ndangotsvaga kubatsirwa kuti dai ndabatsirwa vanhu vangu vabva panzvimbo iyoyi, kana vari vapenyu vabve paite plan yekuti vabve. Asi ndinoona kuti sekutsanangurwa zviri kuitwa mukwasha nevamwewo vanhu vanga varipo vakuti tokwanisa kupinda. Saka ndo chinangwa changu dai tatavhurirwa mugodhi pambopindwa, kana musingaitiwe vanongoona kuti hapaiti hapazopindwawo kana nemunhu wani, vamwe vanogona kutibetserawo kana zvichigona tione kuti nokuti panogona kutovharirwa munhu mupenyu sekutaura kwazviri kuitwa. Saka ndo chivavariro changu kuti dai takundiswawo vanhu vatibatsira kuti mugodhi umbovhura, kana vamwe vangagone kutibatsirawo Zimbabwe yakakura vatibatsirewo kuti tingaita sei, vanga vanonamata chero vanga vanoziva zvipi zvinoita kuti tinyatsonzwisa kuti toita sei, kuti tiri kuona kuti tatogumirwa, anisienda togumirwa chazi ndoita sei. Ndiyo nhau yatanga tiinayo, ndofunga manzwa zvataurwa nevakasiyana siyana. Munotondera zvakare tiri pamugodhi panhau yatakapedzera kuburitsa paine mumwe zvakare murume uya aitika Ministry of Mines muri kupi. Zvinhu zvacho zvinonetsa kunzwisisa kuti zvingafambiswe sei. Naizvozvo handizivi hangu kuti kune dzimwe nyika kana mugodhi ukadhirika zvinombofambiswa sei, zvinosiyiwa zvakadaro here kana kuti pane zvinoitwa. Naizvozvo tasangana nemhuri vachifamba namambo Chief Ngezi
vachida kunzwawo kuti zviri kumira sei, nyangwe zvazvo pari zvino vasati vasununguka kuti vange vachitaura nesu, asi masoko ari kutaurwa nemaprofita varipo vari kuanzwawo zvakare. Tangoona kuti hazvingaite kuti tiunze vemweya nekuti vanenge vachiti isusu tinenge tichitaura tiri pamweya panyama hatingazvizive. Naizvozvo ndo nhau yatanga tiinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.